Right, kanjani nyika yose maZimbabweans mamuka sei imi nhasi? Itirwai zvakanaka namusiki ataurewo pamusoro peupenyu hwenyu, ataurewo pamusoro penyika yedu. Ndava nyika yedu inoda Mwari kuti iende mberi. Vakaona tawana mutungamiri anotya Mwari, tayambuka senyika, kwete mutungamiri anoenzanisa kabineti yake kuti kabineti yake kudenga haiko, kabineti yake yakanaka kupfuura yekudenga. Kutuka Mwari zviri pachena ikoko kuti Mwari haana simba kupfuura iye. Kunamata zvifananidzo ikoko kunoitwa naMnangagwa. Mazwa akataura ipapa paakangotuka Mwari achiti kabineti yake yakanaka kupfuura kabineti yekudenga. Ipapa ndo paakatanga kutuka Mwari. Ndava Nebhukadhineza akambozviita achiti iye zvese izvi ndindakaita, zvese izvi ndizvi ndakaita. Akazofuriswa sora akatanga kupenga akaenda kusango. Saka ini mazwi ese pane zvese demonstration yese pane zvese zvekuchinja mutungamiri atada kuchinja. Tinoda kuti Mwari ave ari pakati pedu. Ndava pasina Mwari hatina kwatinoenda nenyika iyi. Muri kunzwa? Ndava makashaya Mwari, hamuchatya kudeura ropa revanhu, hamuchatya kusunga vanhu vasina mhosva, hamuchatya kuti even asingakudei mumve mati ngaafe, zviri kuitwa naMnangagwa izvi. Saka ndauya mangwanana ano kuti ndikuzivisei senyika kuti hapana chiri kudzoka kumashure. Demonstration iri kuenderera mberi, ende mumwe nemumwe une dzoro rekuti uone kuti you as a Zimbabwean waitei pamusoro pekugadzirisa nyika yeZimbabwe kuti idzokere mumaoko evanhu, tiibvise mumaoko emadhikiteta. Iwe mumwe nemumwe une dzoro rekuona kuti waitei. Haisi nyaya yenyoka yemabhunu chete, haisi nyaya yageza chete. Tiri kunzwa vamwe vari kufamba vachishambadza maningi kuti Geza akazosungwa, akasungwa Geza. Aiwa, vaGeza variko, vasiye vambozorora. Basa ravakabata iro rakakura kukuvhurira inzira. Handi mazvinzwisaka. Basa rakabatwa navaGeza iri rakakura. VaGeza vari very safe ende havana chinovawana. Asi imi vechidiki rava dzoro renyu kuti muchisumuka, onai zviri kuitwa maHarare, onai zviri kuitwa naSisi nana amai vedu vanongoti vanenge vachitengesa kuti vararamise mhuri. Ezvino handimukuzwa kuti maindastri akavhara, hakuna zviriko. Munhu oti rega ndichienda ndinotengesawo ndikwanise kubhadharirawo vana chikoro, kumba kuwanike chikafu, ndibhadharawo rendi. Vanouya kuzobatwa sehuku mutauni votorerwa zvinhu zvese, vanhu vekanzuru votora zvinhu izvozvo vonodya zvavo vachiita zvavanenge vachiita. Handimazviona. Saka imi vanhu vari kutengesa mutaundi, biti muri kutengesa zvenyu pasiri right kana kuti kudii, hazvidiwe nekanzuru kana zvinodiwa. 31 Machi ari kuuya. Toda kuti kana maakutengesa mutaundi umo mugotengesa makasununguka. Munofana kuzobva mutaundi imomo kana manatsowanirwa nzvimbo yakanaka, munofana kunatsovakirwa pakanaka. Handimazvizva pamunonosununguka kuenda kunotengesera zvisina kumbunyikidzwa. Nokuti kana uida kugadzirisa nyika, hautange kuenda kunodzinga vanhu mutaundi pavari kuraramira usati wavatsvagira pakuenda kunotengesera pakanaka. Saka ndonyaya tiri kutaura iyoyo, ngaizikanwe kuti hapana kudzokera kumashure. Vari mutaundi vanotengesa join 31 March. Toda kudzinga Mnangagwa. Isati tisungoenda mastriti chete, toda kudzinga Mnangagwa. Tatopa nerimwe level mabhodha takataura kudhara kuti ese ari kuzoklozwa. Mnangagwa anga ajaira zvokuti anotuma tumapurisa twake obva aida kutyisidzira vanhu. Mapurisawo vantu nenzara. Handimona, makaona mapurisa asvika pachinhano chekutambira chioko muhomwe. Haisi nyaya yekuti vane huori stereki. But anotoona kuti orati kana ndakasatopiwa 10 iyoyi kumba ndasiya kusina muriwo. Mwana kumba haana mapamba. Handimazona, handina mari yekujusa magetsi. Mangwana acho kuti ndidzoke kubasa handina mari yekudira motikari fiyo. Ndokunga anayo futi mota acho. Iye mupurisa wacho iye. Mumwe chete mupurisa wacho iye. Saka mupurisa why anozoita basa ari pachokwadi but asiya kumba kusina muriwo, asiya kumba kusina shuga. So nhau yekuti mapurisa vamwe tozonzwa kuti maakushandiswa namutamba. Mutamba ari kupiwa mari, anopiwa mari kwete pay, anopiwa mari yekukupusisa imimi kuti imimi murambe muchishandiswa. Saka this is the time now to stand up.
and be counted even mapurisa bvisai mauniform ese amunopfeka aya muuye kudemonstration nyika ndeyedu tose handi mazinzwiza vakomana kusapoti bvisai mauniform aya muuye kudemonstration masoja anenge asiri paduty bvisai mauniform aya muuye kudemonstration nauya tiri kutaura ikai aise mapersonal interest aise kuguta kwanyoka yemabhunu aise kuti hanzi vachiwenga chete ndo vatinoda ndikavamva vadai asi inyaya yekuti vakomana hatisisina option nyika yedu yapindwa napongwe iyi ngatichigadzirisai imi murarame muhore ndo nyaya takatarisana nayo saka demonstration iyi aise mapersonal interest it's about Zimbabweans entire. Saka kana kuine vamwe vanofunga kuti tichadzoka kumashure, we are not going back. Tinoziva kuti tine vamwe vedu takambotanga tinavo tichifamba navo zvakanaka, aiwo vakakurirwa nekuda kwemari, vamwe vedu vakatengwa. I'm very sorry and I'm so ashamed. Nezera rakadaro riri kutengwa, muchidhiraivha motikari dzinodhura, muchinwa doro kuseniseni, muchiburitsa mapikicha edoro mumastatus. Zera iroro izera rekurasika nekudzungaira. Zvinongoreva kuti unenge wagara usiri munhu ane moyo nevanhu, because ukaona uchitengwa at this stage wobva wapiwa mari wokutenga motikari wobva waita zvimwe zvinhu hazvina chinoshamisa pamusoro pemotikari. Handi mazvona. Saka vamwe vedu vakatengwa, vakabhadharwa mari. Saka aiwa izvozvo zvazvo hazvina basa. Chimurenga chiri kuenderera mberi. Kune varakashi vakapiwa mafoni naTungwarara, vakawandisa zvisingaite, vadyarwa mumagroups enyu amuri, but havazviratidze kunge varakashi. Vanongouyawo vachiita sevanhu veopposition party, but unonzwa nematauriro avo any activity kana kuti development ine chekuita ne31 March vanenge vachidzorera kumashure vachikurifeyai kunyaya dzine chekuita nenyaya ye2017. Handi mazvona ka? Saka musateerere vanhu vakatengerwa mafoni naTungwarara kuti vauye kuzokudzorerai kumashure pamusoro pechimurenga. Handi mazvinzwisa. Tatopa nerimwe level. Hapana chiri kuzombofa chakadzoka kumashure. Nyaya iyi ndeyemunhu wese. Handi mazvinzwisa ka? Vamwe vari kuti aiwa shoko harisati ranatsofamba. Imi vari pano kana uine hama yako iri kumusha musendere audio. Imi vari pano kana uine hama yako iri muHarare, izvozvi ndichipedza kutaura musendere audio. Tinoda kugadzirisa nyika. Munangagwa ngaaende. Huori hwese hwaakaita takaona. Hapana chatisina kufumura. Godhi rese riri kubiwa muMakahamu, godhi rese riri kubiwa kwaNamurehwa, tiri kuzviziva. Godhi rese riri kubiwa kuMidlands nemuzita make, tiri kuzviziva. Godhi riri kubiwa kuMasvingo, tiri kuzviziva. Nemuzita make ndiye reason why Zimbabwe asafari. Saka nyaya yekuti munodzorerwa kumashure muchitaurwa nyaya dzine chekuita ne2017 ne2017 aiwa varakashavo. Varakashi vari kutraya by all means. Saka vari kuuya vachiti Geza akafa, vambouya vachiti Geza asungwa. Ariko Geza, ari sevi zvake and ari muZimbabwe ndo mari. Akatogara akutozviniroti munoziva kuti politics is about intelligence ka? Politics dzinoleadwa neintelligence. Don't think kuti Geza munhu mukuru ka, he is a trained soldier wewe. Hazi munhu wekuti hanzi mangwana angu oyataura. Mangwana angu oyataura, mangwana oyataura, mangwana musiyei. You know what is he doing about this struggle. Handi mazvona. Saka zvakatotaura izvozvo zvakakwana, kana achizongouya anongouya. Saka tiri kuti isu munhu wese be ready musi wa31 chakachaya. Hapana zvokuzombofunga kuti kana kuti don't ever try. Ndakambokuvimbisai ndakati vamwe ka munonyeperwa nevarakashi, vamwe vanomva kuti aiwa hapana chinozoitika. Usambova zvako ukatraya unofira mahara. Manzwa ka? Boys dzitori ready for anything, for anything. Saka musambofa zvenyu makatry. Then chechitatu, Blessed Mhlanga, kana pano pane hama yake iri pano, endai mumutaure kuti nyoka yemabhunu ati Blessed, usadye zvinhu zvese zvese zvausingazive kuti zvauya nani. Hatisi kuramba kuti ushanyirwe, shanyirwa sterek, because vanhu vanenge vane rudo and vanenge vachirwadziwa. Handi mazvona ka? But havasi vanhu vese vanouya sehwai dziri hwai. Vamwe vanouya sehwai but ari mapere. Saka upenyu hwako ndihwo hwatinoda. Chatinoda ndechekuti tinoda nezera rako neudiko hwauchinawo
kuti mumwe musi uzomira iri nhoroondo yenyika kuti ava ndo varume panomira vamwe varume. Saka upenyu hwako wakatikoshera. Mnangagwa is ready to kill people as long ari mupower, as long mbavha dzake dzichiba. Akatrai kukutenga ukaramba, anokutumira vanhu vanokuuraya. Saka nyaya iripo ndeyekuti endai muudze blessed muhlanga kuti blessed usadye chikafu chausingazive kuti akupa ndiani. We know kuti uri mutime yekuomerwa, but uchabuda ako mai manje. Don't worry. Vamwe vari kuti aiwa tanonokerwa maningi chinhu chakatadza kuningina. Varume hamugone kupa judgment yechinhu chamusina kutanga, chamusiri kuziva kuti chakatanga sei and ending game yakamira sei. Musataurise stereki, furwai nemamwe mazwi. Isu chete chatiri kungoda, uyai kumastreet musi wa31. Munhu nemunhu zvibudire tiende kumastreet. Nyika ndeyedu. Handipa zvinzwisa. Vari dzimwe nyika dzese dzakatipoteredza, dzese dzemusadhiki, be ready. Chaakuzochaya musi wa31 ndowati okona munhu achiisa demonstration yekuti anotora time achitaura nezvezuva rimwe chete iroro. Kurava kuti anenge achiziva kuti ndo pane pegi. This is a year of freedom. Kwete freedom yeZanu, asi freedom yeZimbabwe entire. So chimurenga ichi ndechemunhu wese. Saka musazodhivhetwa nevanhu vanenge vachikutaurira zvisane basa. Iwe kana uchikagara kumba kwako. Andimona. Ana baba vedu nana sekuru vaishika nyika iyi isina kubvira yauya kwatiri. Andima zvinzwi. Ari nyochikisa chimunangago. Nyoka yemabhunu ngamba atipindura kuti tiri 100% protection. Protection yeiko munhu pinda mastreet. This is our country. We have to fight for it. Andima zvinzwisa. Kwete kunguva mbwende varume vakuru vanosikira vachitaura zvinhu zvisane basa rese. Be strong. Isati chada mbwende dzevarume. Anatsvangirai, ukaona watsvangira, unozoti kana uchiziva munhu andorespecta pasi pano nekudenga. Ndivatsvangirai. Vatsvangirai akanga ari murume akasimba. Because kana akataura chinhu, iye aimira nevanhu. Ukaona achirohwa achidi but aidzokera kumashure airamba achienda front murume uyoyo. Nekuti anga ane chinangwa chevana veZimbabwe kuti vana veZimbabwe vanofana kusunungurwa. Kwete mbwende dzevarume, ona murume mukwishwa wamurume. Ndiri kutyika mboma yemapurisa pfutseke mhani usatitaura zvinhu zvisane basa rese. Maitora nyika kuvarungu ine moyo wamuina wekuti ndinotya mboma yekumapurisa. Tangai manatsotiudza kuti protection yakamira sei. Tsvangirai chaaibuda achida kumana handei. Nyika iyi makasamira nechokwadi, makasamira zviri strong. Nyika iyi mucharamba muchibirwa, muchisafa, munangagwa achitora nyika achiisa muhomwe. Imi muchingoti munotya mboma yemapurisa, munotya mboma yemapurisa. Kukundwa neMozambique, Mozambique vakabuda. Hapana munhu anorova vanhu miliyoni mani. Ngatibudei musi wa31 munhu wese mastreet. Head on.